Mwana. Ngatichiitika mumwana. Sure here baby. Sure. Bona baby, ini chiri kunetsaka, ndichoti panapa tiri kuchengetwa pamba paambuya manje. Plus iko zvino zvandina basa ndakangogarawo. Saka tikaita zvevana izvika, haunoti umwe mutoro kuti takupa pana. Plus iwewe kubasa kwenyu murubo wakamari. Garaba mama to garo. Mamuka sei mai. Mamuka sei Mukwasha. Tamuka itu kana mamukao. Ah, tasei mama. Mamuka sei mai nesu. Ndamuka zvakanaka. Ah, ndamuka posha. Mai nesu mama. Nasi ndozvigoda chingwa chine mazai. Saka ndabona some kitchen hamusisina mazai saka ndakati mwendo mashops. Motenga mazai. Kana ipondo kana $3 because ndirunya sodo zvika benga sozvigoda mazai. Ah, mama, zvamukufunga ndezvimwe chete nezvandiri kufunga. Hey, tatombo. Ah, nasi ndikunzwa donyetsi ndikachingwa nemazai. But nungo maybe ndodzira kuti ndikorera zvino. Ya, saka pakanaka chena. Baby, tora mari yacho kaniko kupusha mashop kuti ungote. It's okay. Tiende. Pakangwacha mazuva ano. Murite hapana kungogara. Ah, basa mai ndikutsayo zvirura. And chambo nzama burura angu pamwe ndinogona something zvekumuwara bama 2 minutes handiti gaiva ndinotenda mai mushango kuda hapana shakaita wazvaita ta mama tsudzoka ka ah Mukwasha ndine chitenda changu chiri serwo kana kuti mosare muchinitemera oh saka ndapfenda all right baby ndokuona ka eh achi chidiki diki kungotsemura gaga. Ah, all right, mama. Pana shakai babu. Yeah. Pana shakai babu. Mama. Eh. Ko demo na kai ra mama kai rone. Gari ngori bashi kona baba. Tari sisai. Ah, and this corona. Oh, Tarisa and Mukwasha. Am I mad if you get a zibu? Tarisa. Hey. Hey, auntie, what's your name? Hey, as. Hey, say, I'm going to be ambition to da. To jump in the mumbo. To jump off and bring it because the Indian and Gua. She could room one gaffer. My eyes, man, do me say. You got out of the room, but you don't get your nana stable workers, but I know before I win an edge. I'm going to go to the room.